Sangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechiShona. Nhasi tati timbodzidza chinonzi Nyaudzosingwi. Nyaudzosingwi. Ideophones. Ma-ideophones are action words. PachiShona tine mazwi ekutsanangura udzamu hwechinhu. Tinotaura tichiti akambati facha kusvika. Izwi rokuti facha inyaudzosingwi. Toti zvakare ndiye potei kuenda. Izwi rokuti potei inyaudzosingwi. Toti zvakare dombo rakadonha kuti pu. Izwi rokuti pu inyaudzosingwi. Describing the action. Toti zvakare shiri yakamhara kuti ma. The action yokumhara. Ma. Izwi rokuti ma inyaudzosingwi. Toti zvakare pavakaudzwa nyaya yezvaiitika, vose vakabva vati zii vakateerera. Izwi rokuti zii inyaudzosingwi. Describing the action. Toti zvakare akangosvika ndiye tumbi kumira. Izwi rokuti tumbi describes the way she came in and stood up. Toti zvakare akambvati zete. Kuti zete inyaudzosingwi means sitting in a collapsing manner. Toti zvakare mvura yakanga yakazara mumugomo kuti pa, meaning it was full to the brim. Toti zvakare paakanzwa nezvorufu rwemwana wake akambvati mhere po, meaning the way yakariridza nayo mhere kuti po, emphasis. Toti zvakare tsuro payaimhanya yakangoti nzvee. Action kuratidza yakangonzvenga. Saka paShona tine mazwi anotsanangura zvinhu zvakasiyana. Saka nhasi vazukuru vangu ndoda kuti mumbodzidzawo enyu mazwi anotsanangura action. Nyaudzosingwi muudza ana amai vokurukura nezvawo. Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids, apo tinenge tichikurukura pamwe chete tichidzidzisana mutauro wedu wechiShona. Muve nenguva yakanaka. Tatenda.